Ndichikutambira zvekare pano paTsari 263. Chinonzi rufu usina kuzvitarisira chinhu chinorwadza. Nyanda nezvemuzuva ranhasi inyaya yemwana uyu ane 2 years afa nguva yake isati yakwana. Ndokumboita zvatinofuka comment section pamusoro penyaya iyi kuti unoiona sei uri iwe uri kuitonga. Nyanda nezvemuzuva ranhasi nyaya iyo yaitika kudanga yemurume uyu anga achifambidzana nemukadzi uyu anga ane mwana wake anga ane 2 years. Zviri kunzi relationship iyi yakaramba kunazofambidzana zvisinei vakarambana vanhu ava. After varambana Chikomba ichi kuti boyfriend uyu haana kuzvinzwisisa, haana kuzvitambira zvakanaka, saka aipota achienda kunoshungurudza mukadzi uya aita akasvika aipwanya mawindo akatombodira futi petrol mumba umomo. After zvese izvi zvaitika murume uyu akapiwa peace order, ainzi akasungwa obudiswa, akabatwa nemapurisa obudiswa, apiwa peace order yekuti asasvike pamba apa. Murume uyu umwe musi akaenda pamba apa, aenda pamba apa mukadzi uyu anga asipo, ari kunzi iye angaenda kuzengeza 5 kune client yake nekuti aita zvekuruka musoro, saka anga asira mwana wake iye ane 2 years, musikana umwe form 2 noumwe grade 6 vanga vari pamba apa. Saka zviri kunzi vanga vakatonzi mukiya madho nekuti murume uyu vaisamunzwisisa. Zvisinei murume uyu akasvika pamba apa masikati machena. After akasvika akanoka, vana ava ndopa vakabvunza kuti ndiani, vakanyepa kuti ndini sekuru Joe, vachinyepa kuti iye hanzvadzi yemukadzi uyu ainge aenda kunoruka musoro. Zvisinei dhoo rakavhurwa, murume uyu achipinda mumba akasvika achibata form 2 huru. After abata huru anga akamudzipa abva amusiya, akabva atanga kuchema. Saka mwana uyu anonzi Truth ane 2 years mwana iye wemukadzi uyu akamhanyira murume uyu semunhu wekuziva. After amhanya akasimudzwa akatanga kuroverwa musoro wake pasi. Ndokumurata zvandinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. After aroverwa musoro wake kumadziro, mwana uyu akafira passport. Zvinova zvinhu zvinorwadza, zvinova zvinhu zvinosirisa kuti Truth afa nguva yake isati yasvika. After aita izvi murume uyu akabakia madhoo, maneighbors paakanzwa chiitiko ichi kuti achinzwa vanhu vachichema, akasvika achinoka dhoo. Paakadongorera nepawindo vakawana murume uya achitraya kubata form 2 huru, shiro kuti aida futi kumupfudza. Ndopa vakavhura dhoo, vakaita rekutogwejenura, vavhura dhoo, murume uyu akabatwa nemapurisa akasungwa. Mwana uyu tari kunoendeswa iko kumochari. Ndokumbotaura zvinofunga comment section pamusoro penyaya. Chikoti rest in peace kuna Truth. Mweya iri kubata vana veZimbabwe, mweya ipi kubata vana veZimbabwe, imwe yacho neya satanism. Ndati bvume kurambwa, kana warambwa zvapera. Inzira inorwadza ayo kurambwa, but chingobvuma kuti zvapera. Zvisinei, taura kunokuwa mujeri, chii chawagona hapana, yavangozi yavazviparira. Much love.